Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri seiko sekwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko uchitupa changu. Ininiwo for 11 years I worked for a very big church. So church it is a Pentecostal church. Saka I want to tell you some of the dark secrets that I learned about that church. Ndakatanga ndiri asha, then ndokubva ndachizova secretary wepa branch apo patainge tichinamatira, then ndikabva ndachizonzi ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichizotanga kushanda kuhead office. Ndokwa ndakabva ndachizotanga kuona zvimwe zvinhu izvo zvainge zvichiitwa muchechi. Ndikaona kuti zvizhinji zvacho zvainge zvisina umwari mukati. Mukoma vanhu vaiuya nemari, vamwe vanhu vanenge vasingatumbo namati muchechi imomo, vamwe vanenge vachiita mamwe madhiri ecorruption, mari yotoiswa muchechi. Then later on kana kuri kunzi church inenge iine zvainenge ichida kuzotenga, munhu iyeye anenge aine kana company yake ino offer ma goods and services, that very same amount of money that he would have donated to the church pama invoices, that will be the same amount or even more. Dzingava dziri motikari dzaizonzi kana dzava kutengwa dzinenge dzichitengerwa mapastors. Motikari dzaingonotengwa most of the times kuma dealership evanhu avo vanenge vachizoya futi vachidonata mari muchurch. Kana kwanga kuri kunzi yainge ingori nhau yemari chete taikwanisa kuti, but the day when I saw vamwe vandisingatauri neposition yavo muchechi kuitira kuti vamwe vanhu vasazoziva kuti zita rechechi ichechi ipi, because I am even afraid for my own safety nekuda kwezvinhu zvandakaona zvichiitwa muchechi. Kungobata ma-accounting books emuchechi unotoona kuti panenge pasina kumira zvakanaka. Madhiri mamwe anoitwa nemachechi muZimbabwe, regai munge muchiona vazhinji vanenge vaine machechi vaine mari yakawandisa. I still remember this other guy wekuchina. The guy paakauya muZimbabwe ndainge ndisati ndakamboona a gangster nemaziso angu 1-on-1, noti zvisiri zvemumamovie. Ndakatoudzwa kuti iye hanzi ainge ari a big gangster kuchina. Saka vakauya vakataura nevakuru vechurch. We were there at the meeting because isusu tainge tiri ma-accounting officers acho. Saka nyaya yainge iripo yainge iri yekuti murume iyeye ainge aine mari yake ainge ainayo yainge iri muSouth Africa. Saka mari iyi ainge achida kuti inge ichienda manje kuchina but through a normal bank. Saka mari yacho yaifanira kuti inge ichizombotanga yaiswa muma-accounts echurch, then church yobva yachizoita sekunge ya purchase ma-goods and services kubva kune imwe proxy company iyo yemuchina iyeye, because basa rake raainge achiita ainge atori wanted list neAmerica. Saka kutoti ange achitoita ecompany zvaizotonetsa. Saka kwainge kutori nemamwe macompanies awo ainge ari ake but achiranwa nemachina. I still remember kuti takangotenga zvinhu zvainge zviri useless, maplastic bottles kubva kuchina. Traki rose rikauya muZimbabwe pakatobuda mamillions nemamillions, but mari yacho yakatoenda kuchina. So those were some of the secrets that I found out about the church. Apologies mukoma, because nyaya yangu ndiri kutotya kuti ndinge ndichitaura zvose in details, because I even feel as if I am not safe, even me and my family, nekuda kwekuziva kwandinoita ma-secrets echurch. But ndakazobuda hangu muchurch and then I just pretended as if ndava kuita zvechivanhu, because vainge vongoramba vachingoya kwandiri, vainge vachida kuziva kuti chainge chava kukonzeresa kuti ndisauya kuchurch chainge chimbori chii. But this was after ndaona vamwe vakuru vemuchurch vainge vaine mhiko dzavainge vachifanira kuti vange vachiita. Saka kune umwe pastor akauya achibva kunze kwenyika
So pastor uyu paakauya kuZimbabwe achibva kunze kwenyika, ndakaona vamwe vakuru vemuchechi vainge vaine mbudzi yavo yavainge vainayo. Izvi zvakaitika, it was somewhere kuma 9 p.m. because there were other things that I was doing, and by then mari yandainge ndichiwana yainge yakawandisa, plus ndichiona utsotsi hwose hwainge hwava kuitika muchechi. When I tried to question, ndakabva ndachizopiwa mukadzi umwe ainge akanaka, ainge achitoimbawo praise and worship. She was a married woman. Saka akazongotanga kungozviswededza padhuze neni tikazotanga kufambidzana. Saka dzimwe nguva I would stay late ndinenge ndiinaye, then we would sleep in the office. Later on obva achizoenda, iniwo ndobva ndachizobuda ndichienda kumba. Mari yandainge ndava kupiwa yainge yakawanda because my monthly salary, there was a time pandainge ndava kupiwa $28,000 each and every month. Apa taigara pamba pechurch, motikari yandaifamba nayo yainge iri yechurch zvekare nemudzimai wangu, so we were making a lot of money by then. Saka ndakati ndasara ndainge ndiine girlfriend akazoenda, ndikazosara ndiri ndega. There were some work that I wanted to finish up kuitira kuti ndinge ndichizosvika kumba ndiine proof yekuti ndanga ndichiita chikubasa. Saka ndakazoti ndava kuda kunopedza, ndopandakanzwa kuti kuchurch kwainge kuine vanhu in the building where the church was. Saka ndakati ndaloka madoors emuoffice mangu, then I went and ndikabva ndachizodongorera zvekuti dai ndakaenda ndikanovhura door ndingadai ndisina kuona zvose zvainge zvichiitika. Saka ndakaita zvekudongorera nepane rimwe window rainge rakavhurika, rainge risina kunyatsokuvhurika zvaro. Saka pandakadongorera ndo pandakabva ndachizoona kuti mainge muine vakadzi vaviri vandainge ndichitoziva vainge vari vakadzi vevakuru vemuchechi zvekare, vainge vasina chavainge vakapfeka. Then mainge muine zvekare vamwe varume vatatu vainge varimo. Varume ndivo vainge vakapfeka mazidrezi aya anopfekwa nen'anga, machira avanopfeka ndiwo avainge vakapfeka, uye zvekare vainge vaine mbudzi yavainge vainayo. Saka zvavakazoita mukoma, vane chavakawaridza, ndizoti rainge riri zibepa kana kuti carpet, vawaridza padhuze nepapulpit, ndo pavakabva vachizouraya mbudzi iya. Mushure mekunge vaiuraya, vakabva vachizoiisa muzidish, ndokubva vachizoitakura vakaenda mune imwe room. Kwainge kuine imwe room yekuti kana paine guest pastors vanenge vauya kuzoparidza, vaizoendeswa kune imwe room uko kwavaizoenda kunodya lunch yavo after vabva mukuparidza. Saka ndokwavakaenda ikoko. Ndakaedza kutevera but handina kukwanisa kuti ndinge ndichizoona kuti chii chainge chichiitwa. The very next day ndakangoti ndichingosvika pachurch, ndikapinda muchurch, ndakaenda paine pulpit paya pandakaona vachiita mhiko dzavo. Ndo pandakaona kuti painge paine ropa uye zvekare painge pakazara nebute. Kwakazouya mamwe maasha vakatanga kuclean. I just pretended as if I did not know anything because ndakazoenda ndikanopfugama padhuze nepastage ndikaita sekunge ndainge ndichinamata. Saka vainge vatotumwa kuti vange vachiuya kuzotsvaira muchechi vanhu vazhinji vasati vatanga kuuya muchechi. Mukoma pastor ivavo vakazoti votanga kuparidza, wanyatsokunzwa kuti muchechi pane zviri kuitika in the spirit. Vaingoti kana vakati when he blew into the mic, vanhu vaita kudonha vachizvongonyoka pasi. People started speaking in tongues, but from there on I stopped believing in whatever that was happening in church nekuda kwezvandainge ndakaona. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava, strange things they do happen in this world. Hanzi pakatoitwa a sacrifice muchechi, ipapo hanzi pakaitwa a revival muchechi mavo. Yo zvakangooma azvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakati ndiine 18 years ndakatanga kudanana nevamwe sugar mama and vainge vari nurse. She used to work in the maternity ward ku government hospital. Saka vaipota vachiuya nemasheets awo anenge
aine ropa revazvere. Saka vaiti kana vauya nemashitsi iwawo, the very next day paizouya imwe n'anga yechirudzi yaiuya kuzomatora then yozodzoka nawo. Dzimwe nguva ndaitovabatsira kutoma wacha. I still remember pane pamwe apo washing machine yavo payakatombofa, then we had to wash them, but I did not feel good about touching another woman's blood. Saka vainge vaine mari yakawanda. Nerimwe zuva ndakazoona chidhoma. Pandakachiona handina kutoziva kutoti chandainge ndakatarisana nacho chainge chiri chidhoma. Like kudhara vanhu vazhinji vaiwanzokuisa zvimastatues zvembwa kana kuti zvidhori mumadining room avo. Saka mukadzi iyeye ainge aine zvimwe zvimastatues zvake zveimbwa zvainge zviri pamadisplay pamatables. Saka nerimwe zuva takati tichiona movie akabva ati iye ainge ava kunzwa hope. Ndikati okay, you can go to the bedroom, I will follow you. Ndakasara ndichiona movie. I still remember kuti ndainge ndichiona movie raRambo. Ndokubva ndachizotanga kubatwa nehope. Ndakabatwa nehope maybe for just a couple of minutes. Ndokubva ndachizobatwa nerimwe dzikirira. Saka ndakabatwa nedzikirira kudaro ndopa ndakavhura maziso angu, ndakakwanisa kurwa ndikavhura maziso angu, but ndainge ndisingakwanise kumove any part of my body. Ndakatsikirirwa kudaro nedzikirira. Ndipo pandakabva ndachizoona kuti chimwe chidhori icho chainge chirimo mudining imomo, chidhori ichi chakatotanga kupfakanyika chikazvizunza zunza. Ndokubva ndatoona kuti chainge chatova chimunhu chainge chakaita chidhara, chainge chiine mazindebvu, chakatanga kufamba chikauya chikaswedera padhuze neni chikatanga kundinhuhwidza. Chapedza kuita saizvozvo ndokubva chachizoburitsa mweya chikabva chatanga kufamba chakananga kubedroom. After a couple of minutes ndopa ndakazokwanisa kumuka. Dzikirira riya rainge rakandibata rainge randiregedza. Pandakamuka mukoma hapana kana kumbotora more than 3 minutes, but it was more than an hour. Panguva yacho iyoyo ndakaona sekunge zvainge zvaitika for more than an hour. Ndakazomuudza mukadzi iyeye kuti ndo zvainge zvaitika. Kubva ipapo pandakamuudza ainge ava kungondi ignore. Ndaiti kana ndikaenda kunomuona anenge achingondi ignore, ndikada kumubata obva nditi usandibata, ndikada kumukisa onditi don't kiss me. Then nerimwe zuva ndakazoti ndaenda kunomuona ndichitobva kuchikoro, I felt like I was missing her. Ndopa ndakabva ndachizoona kuti ainge atova neumwe uyo ainge ari garden boy wekumaraini kwatainge tichigara. Saka garden boy iyeye akazofa, akangonzi arumwa nenyoka after about a year. Kubva zvavakatanga kudanana ndakarwadziwa mukoma ndikachema zvisingaite because he was my first love. Ainge ava kutodanana nagarden boy iyeye but akazofa. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukoma nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitauri navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma ngazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Anzi ndaidanana na sugar mama. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makandivigirawo chitupa changu. Nyaya yandiunza pano iri sensitive kune vamwe vanhu vanonamata, but basa randinoitawo mukoma ndinoshanda samaid. Saka mari yandinowana ishoma haikwani. Saka ndakabva ndachizoudzwa neumwe muSouth African anoshanda zvekare samaid panext dorm nepamba pandinoshanda. Inini ndinoshanda ndichigarapo pabasa as a stay in. Saka anongogara aine mari nguva dzose. Ndakamubvunza kuti kosei uchingogara uine mari, because anoti kana tiri party time zviya varungu vake vanobuda makuseni. Saka ane freedom yakanyanyisa, plus avashandira varungu ivavo anzi kwemakore akawanda. Amai vake vainge vachivashandira zvekare. Varungu vaanoshandira vanongoti kana vakangobuda iye anobva atoendawo kuspa, unotenga mabhekoni zvakangosiyana siyana zvebreakfast, then anobva achizondiudza kuti ndinge ndichiuya kuzotora zvaanenge abika. Saka tinoti kana yava nguva yebreakfast
ndinobva ndaenda ndobva ndanotora then ndobva ndagara pasi zvangu ndobva ndatanga kudya. Kana ari semurungu wangu anongokupa 2 slices dzinenge dzakangozorwa either jam, peanut butter kana kuti majarini. Saka ndinotoenda ndotonotora heavy breakfast ndobva ndatonwa paya tea yangu. Uye zvekare nepalunch anokwanisa kungokuudza kuti ndaorder McDonald's mabega, anoorder rake order rangu. Saka paainge achiita zvose izvi ndaigara ndichingomubvunza kuti iwe mari yako isingapere unomboiwana kupi, asi unodanana nembinga here? Akanditi kwete. Akazondiudza kuti iye zvaanoita paTikTok kana kuti paFacebook anotsvaka varume, whether murume anenge aine mari kana kuti anenge asina, anozoti kana ataura naye anotanga kumutumidzira mavideos achitamba uye zvekare nude videos but asingarakidzi face. Saka ndakabva ndachizojoina chisyndicate chacho. Mari ndinobata mukoma, I can double my salary in about 2 weeks because kunzoko kune varume vatori nehosha zvekutodaro zvekuti they can pay you even 200 rand for a video. Saka nyaya yazondiunza pano, ndine vamwe baba avo vandakasangana navo kuTikTok palive. Saka yainge iri live yeumwe anotozivikanwa nevanhu vazhinji panapa. Saka vasikana vanowanzokukwira ubva vatanga kutamba. Saka ndakamboendawo palive ndikakwira ndikatamba. Saka vanhu vazhinji vakatongonakirwa neni. So a lot of men started coming to my inbox. Ndokubva baba ivavo vazouyawo kuinbox kwangu. Baba ava ivo ndechati vari kuti vari kuPort Elizabeth. Saka ndava nemavideos akawanda andavatumidzira, but it is getting weird and weird by the day. Mazuva ekutanga vaingonditi nditumidzire mapictures, mavideos uchitamba nemuviri wako. Nerimwe zuva ndakati ndiri kuchurch vakanditi nditumidzire video. Ndakaenda kubath ndokubva ndachizonoita kavideo, kashort video ndikavatumidzira. Ndikati I want to do it again. Vakanditumidzira 1000. Vakanditi I want you to do it nerimwe zuva patainge tienda kuchurch for an evening service. Saka iko zvinozvi vari kuti vari kuda kuti ndinge ndichimbozvitora kavideo ndivatumidzire ndiri muchurch. Ndinokwanisa kuenda kuchurch during midweek kunenge kusina vanhu, ndinokwanisa kuzviita zvinhu izvozvo, but ndiri kutya. Mutoilet it is okay, but zvekuzozviitira muchurch handizivi mukoma, ende ndiye munhu anobhadhara kudarika vamwe vose vandinosangana navo, because vamwe vanenge vachichema ndine 50 rand chingondiitirawo video ndine 100 rand, but haana kuomera murume iye 1000 it is nothing kwaari. Anotongokuitira e-wallet kana ukaita zvaanenge achida kuti unge uchiita. Saka iko zvinozvo ari kundipa task yekuti ndige ndichimboita kavideo ndichizviita ndisina kupfeka ndiri muchurch. Ndinokwanisa kuenda kuchurch ndikazviita ndikasabatwa, but ndiri kutya kukana iri satanism nhaye yaanenge achida kundiitisa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo basa iro ravanoita. Hanzi paTikTok kana vachiposta mavideos vanoposta vachiitira kuti vange vachikwezva varume, vange vachizoya kuinbox kwavo, vange vachikwanisa kuzovatengesera mavideos. Strange things they do happen in this world. Let us try to speak with our dear sister mu comment section. Ndinoona sekunge zvinenge zvitori satanic kunyangwe zvamakatoita mu toilet kuchurch. It shows kuti you don't even respect ma premises church. Saka zvinenge zvitori ne satanism izvozvo mukati. But let us try to speak with our dear sister mu comment section. Ndegedza iti vataenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei? Ininiwo ndinoshanda as a maid muno mu South Africa. Saka ndine secret, my madam has been cheating on her husband. Pose apa murume wavo paanenge asipo akatomboenda kuChina. Akati aenda kuChina, then madam vakabva vachizobuda. Imi mukoma vakabuda vakaenda kuCape Town vakanogarako for nearly a week vaine boyfriend yavo, then ndokubva vachizodzoka. Saka zvimwe zvacho zvava kundiremera nekuti pavakaenda kuCape Town vakandisira mwana. Apa mwana wavo anonetsa zvisingaite. She was still breastfeeding, but vakasarudza kuenda
kuCape Town vari vega neboyfriend. Pavakadzoka mukaka wainge watooma, mwana paakazotanga kutoyamwa ndipo pavakatozotanga kuzotoprodusa mukaka zvekare. Saka handizivi kuti ndodii. Murume wacho is very kind, each and every year anondipa bonus, uye zvekare vane mashops kuZim. Saka kana ndaenda kumba for Christmas holiday tinongoenda tongonotora chikafu chatinenge tichida kumashops kwavo. Handizivi kuti ndoita sei, ndoramba ndakamira namadam vangu here kana kuti ndoudza boss so that ndinge ndichikwanisa kuzochengetedza basa, because kunyangwe zvikanzi varambana I can still keep my job, or maybe ndinokwanisawo kupinda machena, who knows. Sezvandakaudzwa nefriend yangu kuti vaudze, kana ukaudza bosi vako vanozotoona kutoti uri mukadzi ari honest, maybe in the future kana vakazoda mukadzi maybe he will think of you. Ichokwadi here naye mukoma. Yo, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.